inini ndobva ndabhipa foni yangu yavo. Izvo chinangwa chavo chachiti chokuti ndikavapa nhamba vakawana nhamba dzangu vochindifonera kwandiri naenda kubasa, vosara votora mukadzi wangu opinda naye. Pakunosunungukwa kwemwana, mwana haana kuchema, mwana akabva aita 2 weeks asingana mukaka. Saka Muroora ndobva atari kutarisana, ndobva akuita zvinenge zvekusumai. Saka ndobva vakataura muchembero vachiti gururu wako ane chirwere plus anombodanana neshamwari yangu, saka haasi kupfeka maprotection. Pakazoya murume ndobva ndikazoti kuya hapo ndiani, zvikanzi murume wangu, ende murume antondinyepera akuchindiexplaina inini. Ndikutaura chokwadi handigoni kuti ndirambe, ndokuti ndozvakaitika. But ndakaenda pabonde ndisingazoti ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvipanera, ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody. Ndakumbira mwana upinde mudare. Pamusoro vedare, pamusoro vemakurukota, nyaya yangu iri pakuti baba ava vanodanana nemukadzi wangu. Vakadanana nemukadzi wangu baba. Chokutanga chavakaita vakatora vakanditi ndarasa foni yangu mumba. Aripo. Vakanditi ndarasa foni yangu mumba. Ndipowo nhamba dzako dzefoni. Ndibhipiro foni yangu mumba. Handisi kuiona. Ndibaba. Kumba kwavo taigara panext nepanext. Kwawati. Vanditi ndibhipiro nhamba dzako, ndibhipiro foni yangu. Ndarasa foni. Inini ndobva ndabhipa foni yangu yavo. Izvo chinangwa chavo chachiti chokuti ndikavapa nhamba vakawana nhamba dzangu vochindifonera kwandiri naenda kubasa, vosara votora mukadzi wangu opinda naye mumba mavo vorara naye. Izvo mukadzi wangu anga aine mimba. Pakunosunungukwa kwemwana, mwana haana kuchema, mwana akabva aita 2 weeks asingana mukaka. Baba vakati kumukadzi wangu, kana wakurwadziwa nemimba ndinokupa mvura, handizivi kuti mvura yavaida kumupa ndei. Ndo mhosva yandiri kupawo baba. Mhosva yamuri kupomerwa nomumhan'ari. Mainzwa rese zvandikuita zvinasa. Mainzwa here mhosva yamuri kupomerwa. mhosva ndiri kuinzwa asi mataura ai. Mune bvuma here mhosva yamuri kupomerwa? Mhosva yaari kutaura matauro aari kuita handikwanisi kuabvuma, nemhaka yekuti zvaataura hazvisiro maitikiro azvikaita. Zvakaitika ndezvekuti pamusoro emambo nemakurukuta vese vakateerera, zvakaitika ndezvekudai. Amai vake vomukomana uyu vakauya vachigadzira panext nopandaigara. Saka pavaigadzira panext pavandaigara, pandinogara inini, ndo pavakauya nomuroora wavo, ndisingazivi kuti muroora wavo. Saka nyaya dzataitaura naumweni vanhu vari amai vomukomana uyu, shamwari yangu inini ndiri kuSouth Africa yakambodanana naamai vake. Saka aida kuti ndiite kuti ndidzosere vadzokerana. Saka nyaya dzavaitaura amai ava, Muroora engari ari panyasi. Saka Muroora ndobva atari kutarisana, ndobva akuita zvinenge zvekusumai. Inini handaiziva kuti kwandiri. Wangu kana kwete? Wangu. Makadanana here? Wangu kana kwete? Atimbonyarara makadanana. Vamhemberi titi gakaka. Makadanana nemukadzi womukomana? Handina kudanana naye. Hamuna kudanana naye? Maitikiro azvikaita Mhemberi uri munhu mukuru mani, kuti gati. Takadanana. Zvapera ndonza nyaya iri pachena vamhemberi hazvabasa kuti makadanana mambo uyo achikuchonyai achikunyemwererai achidi kwamamuda kuenda kwese kupedza nguva pakupedzisira udorongoshwa umhiripiri usauti hwese hwakazopedzera hwamukudanana
ndosaka vati makadanana here hongu takadanana tatopedza alright muchinde mubvunzo mimwe hapasina saka kudana kwamukaita makazosvikisana kupi ninge ndi pamusoro wedare ninge ndichiedza kuexplaina maitikiro azvakaita saka mukuexplaina ndipo pamazoya muchindibvunza mubvunzo kuti makadanana here inini nokuti kuti ndikwanise kuti maitikiro azvakaita handaiziva kuti mukadzi womunhu ndo pandoda kuti tinyatsonzwisisana ende nezvimwe zvainga achitaura kuti ndakazoti iye ndiye akauya kwandiri achiti saka neida kuti ndibvire kwokutanga maitikiro azvikaita kuzosvikira paazosvika pokutaura kuti akazotadza kuzosununguka akazoita muzosvika ikoko mukadzi wacho aripo here pana uya tinzwe padhuze mukadzi womudzimai mukadzi womurume nyararaiwo gara paipapa nedzenyewo dzimwe hadzizikanwe chete chazikanwe tinyararei saka zvakaitika manje vauya pavari kukura panext nepandaigara ndo pandakuvaonesa kuti bhuru rangu ari kuda kuti mutasi mudzokerane saka ndo pavakataura muchembero vachiti bhururu wako ane chirwere plus anombodanana neshamwari yangu saka haasi kupfeka maprotection aiwa mira muzwe iwewe ningi hatida kuti tiraidza kuti tikombonyikidza asi kwesoka hakuna basa izvo ndo zvinyadzi zvinoita kuti nyaya ive loose mugosvika papi pakuzotorana manje animona vanhu vanotanga vachataura zvinhu zvinonyadzisa zvisingataurike nyore saka tongoti ungoti ga kuzosvika panyaya yauri kuda chai kuti sei wakadanana naye saka vazoenda pavakazouya kuzogara pamba penyu imimi panext nepangu panext musi wakauya inini handina kuvaona ndikazoona mangwana kuseni vachiya zochera mvura pamba pangu amai vake uyu aiwa uyu mudzimai saka auya akanga achingosimaira sezvaaisumbeita pakuti asi pandikatanga kuonana naye ndo pandikamubvunza kuti makauya rini svika ndikauya nezuro manheru ndikati makauya anonzani mudzimai ina nditozi iwe unonzani ani wachipo okay saka ndibva ndamuti takauya nezuro manheru makauya nezuro manheru makaya nani ndakaya ndega unogara nani ndogara ndega so ndobva ndamuti unoziva here kuti shiri inorohwa ichaita se ichamhara ndoshona yandikataura zvikanzi ndikati unoziva zvazvinoreva here zvikanzi ndoziva zvazvinoreva zvinoreva kuti kudii akati zvinoreva kuti kana mune zvinhu zvamunoda kutaura asi kana ndagarisa hamugone kuzozvitaura ndikati saka wati kudii zvikanzi amhenoka imimi ini ndikabva ndati achera mvura yako unosiya mugoro kumba ukodzoka ndobva anobva achera mvura ndobva anosiya mugoro ndobva adzoka ndobva tawirirana pedzezvo ndobva paita dzinenge murume asati awanika ari kugara wega pakazoya murume ndo pandikazoti kuya apo ndiani zvikanzi murume wangu ende murume antondinyepera akuchindiexplaina inini saka inini ndo pandikazoti inini nyaya iwe handichata se handichada pandikamuudza kuti nyaya iwe handichada ndo paakaudza murume wake kuti agunduza vari kuti asi vari kundichiva tamboda kunge titi akutadza kuirana nemurume ndobva zvapera kudaro muna izvi zvakaitika muna December 2020 zvamukawirirana makaenda pabonde here takaenda pabonde aiwa ndikutaura chokwadi handigone kuti ndirambe nokuti ndo zvakaitika but ndakaenda pabonde ndisingazivi kuti mukadzi womunhu 2023 zotoni makore 2020 ndobva zvakaitika muna December muna April
mukadzi ndo paakaita se paakanga akuda kusununguka ndo pakaita macomplications. Uyu ndo paakati aenda akasunungukira mumba, haana kusunungukira kuhospital. Asunungukira mumba pane zvanoda kunzwa pamukaenda mese pabonde makaziva here kuti akazvitakura? handinamboziziva, anga asitombori. Uyu wanga wakazvitakura here panguva iyo? Wanga wakatozvitakura? Hauna kuvataura kuti ndine pamuviri? Vaizvisa sei masangana semudheiro? Handi makasangana musi wanochera mvura ndiva mataurirani? Kakenge kacho ndiva mataurirani waenda kumbayo ndibva wadzoka. Uzari kuti akabereka muna April vakasangana muna December. Aizvisa ndiani? chikonzero kuti ndizoziva. Aiwa 4 months. Pregnancy changa sisingaoneke pane 5 months. You must be honest. Do honest. Aiwa ka avanhu ava ka vaonana December ka ndibva vataurirana ka April mwana chibereko. Okay. 4 months later. 4 months later. Ima muna kuziva? Chokwadi handina kuziziva ende haana mubvira ambonditaurira. Chiri kuita kuti ndizoziva madhesi acho kuti nditaure sekutaura kwandiri kuita kwakako inyaya yokuti akangambenge anditora kuti tiende kupi kumadhibutari kwachief Nyachuru. Mushure mokunge iye haana kuzokwanisa kubhadhara mari yedare ndisaka tisina kuzokwanisa kuzotongwa. Alright. Zoti izvo marikudzi kwachief Nyachuru. Alright, whatever. Uyu munhu uyu mutete pamwe unogona kutadza kurumidza kuona kuti akazvitakura. Never mind, iyo haina basa. Alright. Makutaura nyaya yekwaNyachuru. Yokuhospital. Yekwanyachuru. Makatongwa here kwaNyachuru? Haana kubhadhara mari yedare ndisaka tisina kuzotongwa. Asina kubhadhara mari ndeuyu. Saka haina kutombotongwa. Ndakangosamonwa but haina kuzopinda mudare nokuti anga asina kubhadhara mari. Okay, that's okay. So panenge ndichitaura panyaya yokuti chandandabvunzira mubvunzo iyono chekuti kana mama makatongwa taiti tipe judgment yekwanyachuru. Okay. Ino inenge yaappeal. Alright. Saka kana musina kutongwa pasina chiripo. Fine. Okay. Saka panenge ndichinda kutaura pokuti pavazobudisa mashoko kuti hanzi inini ndakazotaura kuti ndogona kuzoti ndokugadzira. So aenda kuhospital akaberekera mumba. Ndokuenda kuhospital ndokukazonodiscover kuti paakabereka mumba akasiya aita tsvina mumiri momukadzi mwana. Ndo zvakasakisa kuti makumba aita se azvimbe mwana ameno kuti atadze kuyamwa. Mukadzi ndopaakamuudza kuti inini ndinoita zvemushonga ndine didi taura zvinhu zvawakaita. Mukadzi ndopaakazotaura kuti inini ndakasangana naagunduza. Ndopaakazozviziva ndokuya kwandiri mukoma zvakaiperi kuti ataure izvozvo areurure zvakaipa. Hazvina kuipa. Auya kwandiri ndobva andidedza handina kumurambira ndikati zvichokwadi ndozvakaitika asi zvakaitika nokuti ndenge ndisingazivi kuti mukadzi wako. Ndikati saka zvazvaita kuti aiso isusu ndatichisiya zvipi zvandikaita zvitinotaurana ndatiti kuti mukadzi nemwana vaite zvakanaka. Akabva akatoti ndakuenda musango ndinotsvaga zvandinotsvaga ndichakupa mvura kuti usvipire kuti mwana aite. Ndiye akanga akunditaurira inini ndikati urai zvaunenge waita. Haana kuzouya nguva yacho yaakafanira kuti auye. Ndobva asangana nasekuru vangu akutoenda kwachief. Zikanzi kwingwani makanga mati muri kutaurirana ko akuenda sei kwachief. Saka kumaraini kwedu kwanga kwakuita outbreak pane vanhu vaiita zvokubambudzi. Saka nguva iyoyo kuti painzi pabuya mbudzi aiwanika aripo. Pakadai saka iwe mai nekuti isu pane nyaya dzatiri kutaurirana akazenga akudzingwa muarea. Saka akafungidzira kuti inini ndinda kuinsaita vanhu ava kuti adzingwe tisapedzero nyaya yedu yandikaita iyo. So ndobva angoita se ndobva azoenda kunota se kwachief. Ndarebese nyaya yedu pachena ndeyekuti vakuru vangu muri kubvuma mhosva yekuti imi madi makavata nemwana indizoka. Ndikubvuma asi ndenge ndisinga. Tati muri kubvuma here mhosva yekuti makavata nemwana uyu? Ndobvuma. Changamire nyaya yapachena anotarira aiwa ichokwadi ari kubvuma mhosva yake.
Now, yeah, ndisati ndasvika kuconclusion. Iwewe nyaya waona ndo zviripo zvokuti baba ava nemwana uyu nemudzimai wako vari kutorana. Wakambotaura here nemudzimai wako? Ndisati ndaziva nyaya yekuti ava ndozvavari kuita baba. Ndaibva kubasa masikati ndakawanikidza vachideedza mudzimai wangu. Ndopandikachibvunza naye mukadzi wangu ko chii kudeedzwa na baba. Zvikanzi baba vari kuti vanondida asi akachema haana kwasa kundiudza chii zvazvakaita. Vari kuti vanokuda. Ava ndopavakanzwa ndichitsurana nemukadzi wangu ndopavakauya nehanzvadzi yavo pamba pandaigara. Vakasvika vakatuka nehanzvadzi yavo vakati unokundiro ndochidii chimukadzi changu chine mimba iyi. Nokundiro ndochidii ndikadane nechimukadzi chakadai here. Ndobva ndanyarara nyaya vandituka ndikati ndichaita sei ndichazviona. Ava pakunosununguka kwemwana ndopakachizonobuda nyaya dzipi idzi. Ava vabva mukutondituka pamba nehanzvadzi yavo vakauya vari tu nehanzvadzi yavo pamba vakasokondituka. Zvose mina ya wapindura zvako asi ndiri kuti maererano nezvakanga zvichiitika izvizvi iwe wakaona sei uchitarisa mukadzi wakaona wakadzidza chii? Pandakatarisa mukadzi wakadzidza chii paunhu hwemukadzi wako? Ndakatoona kuti mukadzi wangu anoita zvechiuri. Wapindura zvakanaka. Ndo dambudziko riripo. Na uyu mwana uyu haasi right? Haasi. Why? Nokuti akadana nemurume mukuru same day yekucherwa kwemvura. Ava baba kana muri muna 2020 that means kuti panguva iyoyo vanga vari about 2023 that means vanga vari 53 years. Animona uyu mwana uyu une makore manganiko zvino? Ane 21 nhasi. Ko muna 2023 vanga vari makore mangani? About 18 or so. Haana kuzengurira age. Akangoti musi wacho iyoyo achienda kumvura obva atongorakidza zvaari kakunyemwerera nekakuti ramba uchinditaura neni akatobvuma. Angangotaura zvinhu very simple. Kana waendako avakataura dimikira handirika shiri inoita sei inorohwa ichamhara. Uyu akakurumidza kuzvizwa kuti zviri kutaura kuti padimikira iroro. Zvanzi kana zvaita here? Uyu akati zvaita. Kana waenda nemvura kukurumidza kuita sei? Kudzoka. Ava vanga vatoona kuti zvakajeka zvakapusa zvakareruka. Saka uyu ane tsinga isina kunaka uyu mukadzi inourayisa. Now uyu ane mhosva yakewo zvake asi mambara ndichi very easy within seconds munhu anga kutoenda kubonde. Patsika dzechivanhu tinenge chiti isusu varume ava havaregi kutaura nemadzimai. Hanimanzwa? Pese pamuri apapa murume haasumbe nokuti ndokuvaka wadi kwake. Asi zviri kumudzimai manje kuti amire astende ground rake kuti kwete zvamuri kutaura zvidi achiremekedza imba yake. But kana munhu mudzimai akangoti chaataurirwa akutoti hongu padiki hongu Okay, all right. Now une chekutaura here iwe? Une chaungada kutaura pamhosva yako iyi, pamhosva iri kutaurwa muno? Taurisa vanhu vese uda kunzwa. Taura tinzwa.
taurisa ini ndakutaura kuti nyaya iyi yakutaura vakundinyepera. vakunjepera Baba zvavakutaura vakundinyepera. zvekuti kudii Ini ndavanyemwerera kuti sei vakundinyepera. wakaita sei musiwo Tatongosvika kumvura vataura mashoko avo bva ndadzokera kumba. pavakataura shoko ravo wakati chii Hapana zvandakataura. asi wakazoita sei waenda kumba Handambodzokera kumba kwavo. makazosangana rini Mangwana kuseni ndichienda kuchirambo. mangwana kuseni mamwazopenda pabonde Handambopinda navo pabonde. makazoita sei Inhu vandadzokera kumba ivo ndavatoramba nditonitaudza achiti hatidanani. ndima wazodanana navo Ndambobvira ndambodanana navo. ko makazoita here kubonde Hatina. hamuna kuenda kubonde ko pakaberekwa mwana Mwana akangoramba kuyamwa chete. Eh? Mwana akaramba kuyamwa. ndibva mazoita sei Mwana paakutanga kuyamwa. ko iwewe watakataura kuti watakataura uyu zvaakataura wakataurira murume wako kuti kudii Hapana chandamutaurire. icho kati changamire ndakasvika muchipatara ndakasvika orai zvakanaka patsika yechivanhu hatirika ndogashira kuti bata rayo ndeyechivanhu asi patsika dzechivanhu chekuti kana mwana musikana kana kuti mudzimai akanga akazvitakura nguva yake ikanga yakwana handiti opinda pakurwadziwa kana vakuru vanenge vakagarira muchikuta muyama vakaona kuti nguva yerebesa iyi vanoti taura handiti vanoti chi taura kuti kana pane zviripo upone iwewe upone amai mupone mwana aita sei apone kana pane zvawakaita zvisiri pamwero taura akangodudza chete kuti ndinhingi ndakadai mwana anobva achema ndo zviri kuchivanhu ndo zvawakaita iwewe mwana akaramba kuyamwa asi pawakazodudza mwana akaita sei haana kumboyamwa asi wakanga wataura zvakanaka handizive matauriro ari kuita murume wake uyu nematauriro ari kuita murume uyu vari kuwirirana kunde zvakaita sei imi ndimi amai uyu vomukomana uyu kwamai vake uyu vari asisi muri papi ndimi ingotaurai muri papo taurai very fast kurumidzai tarisai kurumidzai kusvika panyeti
vakaramba kuenda kuchipatara ndakati hapana here zvamakaita musoro mwana wako zvikandara pano ndikati kochipushaika mwana chitambire gogo ndakangogara kudai ndipandakangozwa kuizibvunze kuti sumuka ini udambozi here ndipandakangosumuka ndibva ndajajura musana waamai apa mwana achibva asvodoka mwana kusvodoka kwaakaita anga ari muchibutiro ndikandati ageza wechibutiro ndaona kuti mwana haasi kuita se haasi kupfakanya ndobva ndadai mupenyu ndatora mvura ndobva ndamumwaya kana kuchema ndobva ndamumwaya futi kana kuchema ndobva ndazomumwaya futi kechitatu haana kuchema kechi4 ndobva adaira manje achipedza ungoti we ndobva atanga ndikati vanhu we murume nemukadzi taurai pane zvakaitika mwana agumira kudaro vadaro izvozvo izvo hapana akadaira ndobva tati kutiridze mwana tamurarisa vamai vachita vavarara seni ndamuka tichienda mwana apiyamwe here usiku hwakarara asingayamwe kati pamwe kunoita kukuita se kukuramba kubuda kwangavo rangoti zuva rodoko achisvindai mwana mukaka tadza mai vachirira tichisvindirei mukapu tiite zvekumupa nekapu nekuti pahuro panoita se panooma kusvinira ndaona mwana haasida kuita se kuyamwa ndopa ndakati mwanangu enda kuenda kuchipatara nemurume aenda kuchipatara kunokuva ndasvika bva ndagara nemanesi ndikati manesi mwana uyo haasi kuyamwa ari kuramba kuenda se kuyamwa ati sei ndobva watorwa ya michina yabvauzigara yavo wakungwa nemanesi anzemisa mwana wako wakunetsana nemanesi zvikanzi mingogo chiendai kumba asi toda kuti murume wavo azoya toda kurumidza kusvika panyaya apa chaipi kwesokuku hamuna basa toda kuzosvika panyaya yekuti pane chaakataura here ngati kurumidza kusvika pane chaakataura here aiwa uya haana chakataura nyaya yakazoitika ndeyekuti mukomana azoredzwa nemanesi murume auya kuchipatara shamwari yeava ndiyo yakazonetsana neuyu kunetsana kwavakaita ine vakati zvakanzi ngabve pana vainetsana nachii hatisi kuziva nyaya yekuti yange iye oba ndati ndozvawaitwa inde ndandiigarire amai mataura toda kutaura chokwadi kurumidza kusvika pachokwadi ndasvika pachokwadi yakazoitika ndeyekuti uyu kuti tiisusu tizotama hawati uyu akanga auda kurohwa neshamwari dzevava achinzibva muno kuti vari isusu tisazive nyaya ipi yeuyu ukati ndozvaakaita saka maputiro yakazoita ndopatiri kuda ipapo akataura kuti inini ndakadaro nevava matopedza machitenda zvakanaka right zvapachena regai tirege kupedza nguva nyaya iripo ndekuti baba makaita bonde nemwanawo hamusi kuramba muri kubvuma munobhadhara mombe kumurume ushu manzwaka makapinda mumba make mazvinzwaka namubhadhara mombe yenyu mubhadhara mombe yenyu yekuri pachi murume ushu iwe mudzimai unobata mbudzi ubhadhare murume wako wanzwaka yekukanganisira kwamukamuitira kumuunzira chikopa mumba iwe uchiziva kuti uno murume wanzwaka imimi sisi imimi munofanira kuti muita sei muone make sure kuti uyu mamuchenesa mwoyo wake uyu nekuti uyu anojairira kuramba achitora zvikomba achipinza mumba muuyu mazvinzwaka mbudzi yaanobhadhara uku kuda kuzvinzwa zvizve zvaitika pazviteti